Mguyo no sei. Nem como não. Ah, muzi. Oga. Gava nyeri puktora chukwa di Clinton. Gava uyo ishamari ya Minox anditi. Zairi shamari ya Minox kubva kudhara. Chiripo chakukanganisa relationship yavo. Gava dai abuda openly apologize. Mistake yakaita yekungodyawo mari iyoyo. Yakatumirwa naMinox ichinzi ichafana kuenda here kunyaradzwa meno yenzi itenge mombe here idzi chichichi ngaapologize Gava zviri openly chaizvo kuti please guys ndakadya mari hama dzikwachatira ndakadya mari so Mati airamba utakadya Gava ndine nzara mari yakasvika mumba ndisina chakati nechakati ndikatora mari ndikadya zvandakanzwa zvichinzi zvakabuda pavhidhio zvekuti ari kuti mari yakadisappear hanzi business zvezvika ngazvise pasaidi anyatsotaura nyaya yekuti akaabhisa mari akaidya chete but ari kuzvitadza manje akatadza izvozvo zvichakanganisa ukama hwake naMinox because ini munhu wandaiona ndikauya so vakagara padhuze naMinox ari right hand man waMinox but zvakurwadza kuti unomuona akangogara apa ari ega ndakambobvunzwa kuti neomwana Wycliffe vachibvunza ko Gava ari kupi umwe akandibvunza ari kuIreland Bula akabvunza ko Gava ari kupi umwe pane umwe ari Australia futi akambondibvunza Gava haufani ndikati pane zvaakaita Gava zvaari kufanira kuti apologize haasi kuapologize saka takangostikira ipapo nenyaya yeGava asi kuti nyaya yacho ipere inini zvanguda kutaura chokwadi indokwanisa kumuconvinsa kuti akumbire regerero ndikawana muka bozi ndakambomusvikira ndikamaapproacha ndikataura naye nyaya yacho ndikati Gava una pane nyaya iri kukanganisa iwewo relationship yako naMinox kuti vanhu vari kuda kutaura newe but havasi kukwanisa kutaura newe nenyaya kuti pane mistake iripo yawakaita yamufanira kugadzira saka akangoti woro ozondoona inini handisati ndazonyatsomuonawo zvangu Gava wacho ndakatotora phone number dzake nchiti ndiite issue yo naye azotore video ndinaye achitotaura kukumbira regero ini ndoziva kuti anobvuma nini aoda kuti munyenge aoda kuti afana kunyengererwa aiwa kumunyengerera but ndakumuudza kuti kana munhu asi afana kufoseredzwa kana munhu sesu tinomboita tichienda kumasowe tichinamata nditi ndokwanisa kumuudza kuti hona akagava munhu chaichai akauraya anokumbira regerero kuna Mwari achiregerera iwewe aunzvenge mhosva yawakaita munhu akakutumira mari akakutiita zvakati saka iwe hauna kuita zvakakuti uite handiti saka chikumbira akaregera kuti wakadya mari yake chete full stop chete wakadya mari yake full stop kana akakutumira mari usina hupfumba usina chakati usina mafuta taura kuti ndakadya mari ndanyine zvakati ndakatenga umba usina chakati chiregedza kuhaidha kuti business taura kuti ndakadya mari chete full stop because hainganyurese yazviitika hainyuri mari yese anofanira kuwana imwe percentage anodzora kuti hona ndiri mumaoko but ndakakanganisa ndakwanisa kuwanawo izvi ndadzorawo iyi yandakwanisa kudzora ende pane kuti ubva kuti zii iwo ndiwo muridzi wemhosva kuri kuenda kunomhangara kuinisa koti andi anokubatwa nenyaya yekuti wakatumirwa mari unayo ndiwakatumirwa saka unomhosva wakadya mari yemunhu cheri mamwedzi yakati nditi saka inyaya yekuti chete mafriends handiti haazogona kumusungisa but toda kutaura zviripo kuti ikaenda kukoti anobatwa nemhosva Gava saka mhosva iri uripo paari nechekare izvistand saka ngaakuapologize chete handiti ngakumbire regero Gava vamwe vese vamhorese vana Bule vari kuUK vada kutaura naye Minox akazongobvura madoors chete vanotaura naye vanhu but Minox akaramba akakiya madoors hakuna anombovapanda anososeta naye ndotaura chokwadi zvekuti chero pakati ada kumhoresa chero pakati ada kupa chakati but Minox kana akakiya madoors hakuna chinobuda mani bozi akadya kamari yaifanira kuita kunyaradzo yacho zvakatoshata zvakatoita itori mhosva mari yekudoita guva yaida kurezwa guva yaida kushotsotenga zvinhu zvaitwa mumbere nechine zvimwe zvaida kuitwa ipapo akakanganisa Gava atori nemhosva hombe pachivanhu chepo kuri kumushaniswa kwamambo toripiswa anzwisa kana kwasabhuku anomuripisa mambo obva amuripisa saka tiida kuti akumbire regerero zvadaroka utaurawo certain amount anofanira kurifanda back adaro Minox kana azouya pepe zvanenge zvakwaari Minox kuti
accept here but Minox ano accept munhuka akafanana nevanhu vese ano accept apology yauya kwaari ichikumbirwa naGava then anozoitawo kuti pazoita hama dzekwamai vaMinox kwachatira nditika dzouyawo dzowitnessa kuti Gava akaaccepta mhosva yakaita paipa akatumirwa mari yekuti achengete kuti tichasida kutiswa ngorudzi kuru vesaguva zvotanga kuona vodedzwa vounzi ndiari kukumbira regerero okumbira Minox aripo pamberi paMinox zvokuti ozvichenesa zvonaka nditi ndozvodiwa manje akaramba akangoti zii zvino pakurarama donyastora chokwadi pachivanhu chedu anoita munyama Gava imwe isingaperi paari mamhepo minyama majambwa saka hazviperi life ikaizoita bho otaura chokwadi otaura chokwadi guys even ini ndikadya mari yemunhu andipa kutsamwa kwaanenge achiita pamwoyo anokunondipa munyama kuzoita futi kuti varidze mari yacho vanga vakanzi ndo vari vakatumira mari kwayaifanira kuenda ka vakagunun'una futi nezvake anenge achiwana futi rimwe jambwa futi saka zvozoita double triple zvine zvanguya kwaari zvobva kwachatiri zvozvokuna Minox ari kuchitsamwa kuti hona Minox anogona kuzotsamwa zvoenda mberi uzi anogona kuti wakakanganzako but ina handichatambi newe bhoza wakaramba kutaura chokwadi kuti wandikanganisira saka inongova iri mhepo futi iyo saka Gava please ngakumbiriregera muchamuaprocha inini ndoziva ndakatombotaura nehafu akazi ngato accept but time yacho taiti kuti busy tichingoita zvimavideos mamateitaya saka ndichaona anotaura ega nandimunyengerero kuti ataure but ndichangomuudza zvaanofanira kuita kana arambawo ndizvozva mhini iripo bo mani